Kamire, Udareni case number 64 ya 2025. Iri pakati pa Clemens Mwanjira plaintiff mhangaro wenyaya mhangarira Kenya Schipadze wenyaya kuna Kenya Schipadze ruchedzo rudare chifukandeya nemusi wa 22/6/2025 kuzopindura nyaya wakamhangari wainoti uya mudare tipedzerane uri chikomba chemukadzi wangu wakatora mudzimai pamwe nevana vangu kuita mhuri yako ndinoda undiripe mombe 5 ndomuzvo yakamhangara kai Clemens Benji Manjira ari bvudwi case number 47 47 yako yakazoitwa rii raitwa na 47 pane nyaya yekurukwa yorokwa musoro pamberi pemambo pamberi pamambo kuita musikana iye ari murume pamusoro chakange ayo mhosva yangu handiyange panext record zvinoya $10 yekuipa zvandakaita uyo ari kupi wakamhangarira ndisi kuziva kuti anogara Secretary Chipadza anogara kupi anogara kwajani because panapa anogara kwajani ndiani ndiwe iye anogara kwajani ndozi panapa ndizo here Secretary kwakaenda kwajani kwajani kwataasukaraituka kani kopera mukadzi wangu yakabhati asi kumusakaona kwajani nevabereki konamba zvinotoita takakutiwa nevamwe vamwe vatoramba pamusakati vatoramba kutotaura dari vanoita sei $10 yakabhadharwa Dr. ye kunzwa nyaya yacho kuti uzoona kuti tinoita sei pamusoro wechangamira ndakarora mudzimai wangu kunonzi kwamushonga ndarora mudzimai wangu ndakagara naye tikaita vana vokutanga ndobva tadzoka ndobva taita wechipiri kuti aita wechipiri ndakadedzwa naatezvara semukwasha kuti ndinopfirira imba ndobva ndanopfirira imba musi wokutanga andapedza ndobva ndadzokera kumusha wechipiri ndobva ndadzokera kumusha wechitatu ndobva ndava ndobva ndapedza imba ndapedza imba ndakaona wamusha chete mukadzi zvisisina nemhuri yemukomana webasa aenda ndaona pasisina chinhu ndobva ndachidzoka kwaatezvara ndakati ndaona mudzimai wangu pasisina pasisina pamba zvikanzi naatezvara no hauna ire zvauri kufungidzira ndakati ina handina ano zvandikuita zvandikufungidzira asi kwakaenda netsoka ndakakuona atezvara ndobva wati no mangwana ndiri kuya tibatsira kutsvaga chi mudzimai wangu chokwadi atezvara wangu akaona ndobva tateera ndobva taenda kunonzi kwajani tasvika kwajani ikoko zvakanzweshuwa mudzimai wako anga ari pana pane mwana wepanapa asi vabuda kuma2 usiku ndikati hawo vabuda kwausiku atezvara mazvinzwa kai zvindo zvaita chi zvaita mwana asi ndingatizwa iri nemudzimai ini ndakazoshanda basa mumba kwenyu ndobva tangoedza kuda kumufonera ndobva andipindura akati ukaita zvekutamba ndichazokudzoka ndoya ndokutora woita house boy 1 wangu kumba ndikati baba muri kuzvinzwa zviri kutaurwa nemunhu ataurwa nemukadzi wako chwate zvavakanditenda kudai ndakati baba zvisho kudai ndokwanisa kuenda asi ndomhangarira ndichiti munhu wacho ari kupi ndiani tagara zvaane 6 years mwaka wapfuura mwedzi wapfuura ndopandakazochimuona manje ari majaya ndopandakachizoya kudai ndondau yangu pamwe pavabereki vacho ndinopaziva ndokwajani aya pamwe paari kugara zvino izvi handisi kupaziva ane 6 years watorwa mukadzi ndatorwa mukadzi pesa apa handisi kuziva kuti akutsvaga kupi ndakazomhangana nyange ndamuona apa mushapo wabereki wake kwajani nemukadzi wangu nevana handakuvaona pane here zvingaratidza daro kuti mukadzi uyu ndewako iwewe because atezvara wako waifanira kuuya apa tovabvunza kuti uyu munhu ndinomuziva here toonzwa kuti shuwa ndinomuziva mukwasha wangu but pari zvinezvi togonongonongwa mumwe munhu munzira anotopedzera ati kuti ini ndiri mukwasha wake mambo chokwadi chandinopupura ndechekudai atezvara vangu ivavo ndo witness yangu inoziva kuti ndiri ndovatati vavo varipo here nhasi aiwa nhasi havana uya nawo panext court anditika vakupupurire kuti aiwa mukwasha weshuwa ndewangu mwana ari kutaurwa akatorwa ndewangu shuwa akaenda nechikomba
tiwane kunyora bhozi kana pasina umbo saizvezvizvi zvinongotinetsa kuti vanonyuka vanovesana chigora ava vangoti tatorerwa mukadzi mazitezvara acho pasina bhozi mukadzi anenge akaberekwa kuna ana atezvara nditi kunova ndiko kwaunozikana iwewe vanhu vaunokuziva vaye kuti mukuwasha ndo vanofanira kutaura totonga sebhenji bhozi bhenji iri haringotongwa kungoti chero ripo hanzi tabata chikombe choda umbo ndakake chifundo chuyamo manje saka ndaingomira nyama ikataurwa kana pachida atezvara pachida kutimisi kana yakoti ndoyani aiwa pari zvinezvi wasunungurwa kuti nyaya yako yataurwa tainzwa oya the next court oya naatezvara kuti baba kuri kudiwa kuti ndipupurirewo kuti chokwadi ndini here mukuwasha kana kuti ndiye jonso oya yari uko saka iwe kureva kuti munhu wauri kuti akatora mukadzi wavo atova navabereki unokaziva vana vabereki vacho chitanga waya naatezvara For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.